amaisori kuti chi? Amaisori kuti chi ne baba peti? Baba peti dambo kuroai mazvinza shamwari dzenyu dziripo mazvinza. Baba peti ini ndinokuroai mazvinza. Sai muchiti jeni imi baba peti. Ndakukuroai shamwari dzenyu dzakatarisa mazvinza. Ndakuti muzuze kuti ndinorowa neki nemukadzi. Amuna kukwana mazvinza. Izvo zosimukai musika mableti. Simukai musika mableti. Sukai mableti izvo zvigubu ndakona zvakazara mvura. Amuna kukwana murume mkura unakana kutongokwana. Mopedza zvese manje, mopedza zvese. Handiti? Tatoona zvako zvichatoita. Handitaona. Saka ndinoita zvokuita sei? Muchikafu manje zvaunoita manje. Ukasvika tinodimburwa uisa muchikafu make. Zvokuti ukaisa muchikafu make, uchatoona zvako zvichatoita. Unotoita kubutsura shamwari. Amangwana apa ndipazogona manje. Pamagona. Unoisa mubhutsu. Panenge asvika paya unokora kutsoka yake. Osunga pakajira katsvuku. Obva waisa futi mumvura yake anogeza. Paanoenda kubasa paya sungirira kafundo kako iwe obva wasunga kuti shwe kafundo kako. Ndoumo. Wese ndinongousanganisa izvozvo. Uyu unoisa unezvo. Uyu ndombutsu. Uyu unodimbura uchiisa muchikafu. Ukanga makakamusika kwedzvinyi. Saka dzvinyi ndoita kubaya mumba. Mumba ita unoona. Unobata udimbura muswe. Okanda kusanganisa nezvinhu. Shamwari ni zvikangoita chete. Ndakutengera seti yemapoto. Shamwari. Munoenda kumugadzika mudziso. Unomugadzikana naye shamwari. Ndakamugadzika ndara. Ini inonzi mupedza zvese ndakabva pashamba. Shamba yese inondiziva inonzi mbuya nehanda. Mupedza zvose. Aiwe ndakatowana kuti shamba dzawaite. Isu wacho manje. Saka ndoona kamurume wako yakadzoka inodzingaira kauri. Shamwari. Unomutambese. Bhanana anoziva usiku chete usiku rima bho. Aiwa saka inini shamwari mapoto enda kupromisa. Bho. Ndoda kubuda. Ndikuya mai mwana. Fambai ndikasikire iwo. Ndobva ndaita kumhanya ndobva ndaita kudimbuka ere mai mwana. Ini ndakubuda nguwa. Mafunga kupiwa mai. Ndambopinda ngati ndambonotsvaga tumasenzi tangu. Hapana kuipa mai. Handiti. Mangamati kudii? Inini ndiri kubuda bapeti. Ndikadzoka ndakuona maspa mableti, machera mvura. Ndakuona mba muchipenya. Ayo hapana chakaipa tinotenda mai. Handiti ka. Ya munoto chakaipa. Ndauya zvazokuzopopotedzana nemi. Ndangosvika zvinhu zvangu zviri chi? Zviri right baba peti. Munotitsvagira mari. Ini ndinotsvaga mari. Hapana kuipa. Handiti baba peti. Kuti muri rarame. Ndizvozvo chaizvo baba peti. Saka inini regedzai ndifambe kuti chikatonhorera. Chakaipa basa mangwanani. Ndizvozvo baba peti. Tsvagai mari. Regai nditotanga kudi. Kutota basa racho kuchiri kuseni. Itai basa uchikatonhorera baba peti. Baba peti. Oinchi Zambia chingachisara kuna kwandotombeta nacho kunzokukupisa. Aiwa hapana kuipa mai. Handiti mochirongedza pakanaka. Ndinochengeta inga magara munondiziva wa. Chengetedzai bapeti. Ini ndakubuda zvandasiya ndataura. Amai. Hoi bapeti ndakuenda. Kacha basa rangu hili kitu ashikudi kurumizi. Ariko ere ndara yoda. Bapeti. Ndara aripo angatote basa ranga ndatombodi. Akaida kutomboita icho. Siseko bapeti. Abuze kuti. Bapeti. Yeka, ndozvinetwa kai. Boere. Yesve. Ndozvigona sei? Hapana ndozvinetwa apa. Handi ndatoka mutomodi. Rega timbotsika bhuru redu. Inini sashamusa wati ndichagarawo pasi. Kuti kwakupisa naye. Zvakaitwa chipi. Saka bapeti mutambidzo zvenyika 1 kachigaro ipapo. Uke kugarira naye. Petu sandinetsa peti. Yes peti. Ziri sei. Boere boys. Michombe vamukapo. Pana pa. Ari sei petu. Ndo muri kuona apa. Tikuona uri kufara. Apa mai mambono ngwavha. Alright. Aiwa kana chikwadzira muri vagone. Aiwa. Upenyu hwacho ndo kutobatsirana. Aiwa. Kwena kuti ndokubatsirana.
ina nakuchipa manje ndinodhanda mukadzi handina tsitsi nemukadzi inini wangu mukadzi ndinodhanda kurova kwete tikubatsirana ndinonga muti enda haana kuti ava varambirwa vanenge kubhawa zviya aiwa kwete kunetsana mukadzi anogara fanira kugara ari muforo arifanira kuti ukakosora kuti uri uko arifanira kuziva kuti paipa but chikona chiri chokwadi noti umonya hwavo muona sei bhodhi yacho kana mukadzi apa akasvika panovhunduka 16 pounds ko ichi sando vakasimba ndinorova nesando ichi inini handisi munhu wemanga zvamunoitwa zvezvo zvokuti tokoneni mabhaketi ndimhanya kumvurako handiendi kumvura maona mani manzwa boys kuti musajairira vai musarega vakadzi vachita zvamunoda vachita zvavanoda nemi indati mukadzi wangu ndodi paipa mamungasengo mabeti makadi baba peti ndakuti ichi ndasiya ndati ichi nei baba peti nadzo shamwari dzenyu dzamusinganzve nadzo warume asina kana kutombokwana baba peti handine here sienda kudzeti musuke mapleti handauti muchere mvura here baba peti semuti ndijairire mini neshamwari dzenyu amaisori kuti chii amaisori kuti chii nei baba peti dambokuroai mazvinza shamwari dzenyu dziripo mazvinza baba peti ini ndinokuroai mazvinza semuchitijairire imi baba peti ndakukuroai shamwari dzenyu dzakatarisa mazvinza ndakuti muzuudze kuti ndinorohwa nekii nemukadzi hamuna kukwana mazvinza izvo simukai musuke mapleti sukai mapleti izvozvi zvigubhu ndakona zvakazara mvura hamuna kukwana mume mukuru hauna kana kutombokwana ndingakaiko kutanga nekokupedzesera shamwari dzenyu pana handidi kudziona kubva nhasi endai munosemura hunu iwe wakaipa unozwa chii ndosaka ini ndisingade kurora wazviona sei paipa anopopota murume so madama vapeti vane hasha iwe vanorohwa kavai vane hasha but bapeti Eh. vaona sei vareba iwe zvese kuti ndimonya zvamunotaura kubhawa kwekwe zvamunotaura kubhawa iwe apa uyu anonyepa kuti anorohwa mukadzi zvanenge aita pepeti anorohwa pepe ndanyatsauzvionera mai ndazvionera pamhino sefoji nyanga uchinetsana dzakasirwa basa saka anoita basa oraiti saka basa rangasirwa ndirei angasirwa basa suke mapureti nekuchera mvura apa iyo ngaitobhaisa isusu kusukira kuenda kuchera mvura kuitira kusirwa basa nemukadzi kuti woita basa usuke mapureti uchere mvura but no umonya wake wewe wega amen pakudiwa planika super kuita kawani panapa nasidai ndaita manje aunana chii chitaziva kupisa patimi rega tipiri rega tiite plani kinga yo mukomane aiwa rega ningotsvaka wani supa tingona kuti ndiani nani mopiwa nakatambura seko chibaba bo zvekuti kanjani kumuka kwacho hatitika riseko basa redu handiti urimo here aidawo supa 1 kunze kwacho kwapisa kani kwapisa timboona kutandara mawani thanks baba tiripo mungaita wakatambura here 5 liter kana cup thanks baba aiya tim ndazongoita 1 hapana yekusamba aiwa unozoita zvoita manje pavo ukauya pabhawa nditika une dhora zati madhakwira unozoita ega pakaipa zvizvacho 1 uku ndo uchako chaiko kauko wakana madai kana hasha but uri kutonera zvakanaka manje uri unza nongobata temperature utaura wakutondonokera zalita manje zototongoti takoti ja dzanguva iko izvozvo kumana ipapo
Mafresh. Ndangonza temperature neruko. Handiti. Ukayane zuro. Panonzi patonhoraika pana. Chibabecho. Madi. Chikwata. Bhuku apa munenge makashota vanhu vapeta handisikuvaona kapa. Kuti havasibateni bawera. Zvabapete. Ndakaona nezuro. Pane nyaya iri nezuro, pane zvakaitika nezuro. Gara pasunzi. Chii chakaitika uko napapeti nezuro? Iwo hauna zvori kuziva here. Hapana chandiri kuziva nezuro. Uno takatenda bapeti nezuro tichiti twaone. Tichisvika so. Chips patao. Taona amepeta mhino pane kabasa kangavanzi vaite. Saka amepeta vanokanga vaenda. Svika pai hadina zvakawanda zvatakambotaura. Amepeta achingosvika ka. Huro. Takambotatiza. Kumdharaunda zvaanovarisa pese panapa vanhu anotivharisa vanhu. Panorwa nemukadzi wewe. Anotipedzera ka panapa. Iwe hausona hauna zvauri kuziva. Iwe utaura izvozvo here. Ini ndakatozvionera pamhino sekufoni dzavhiringwa padheni paipai. Maipetwe vanohasha. Samai mudharaunda anotipedzera kauye manje isusu. Pese kuno kwanovharisa kasinuka yese takatomuziva anotosvika tinoiridzira. Akareba mujaindika we. Akareba kudai. Kureba. Ndakarembera pasina here mudharaunda. Ngemudzo zvandida kuita ndizvokuti ndharaunda baba petika ishamwari yedu but anombosita rafu. But ne aita mbone mukadzi wake makwana sei. Kana nende urova wewe, kana nende urova wewe. Ndasa kuita majisusi ngatiti akangorowa hwani zvaanosimbodzira zvokuti rowa zvezve. Ngomutsutsire. Ayo. Yakarwa nemukadzi ngasanguti kana nende hwani. Hwani ndakazvimirira. Nekusimba kwemene zuro. Unokwanise. Bapeti. Zvinoitwa manje bapeti. Tofana kwa kuti Zvinoitwa bapeti ndizvo. Makoda kuuya panapa chete. Vachida kunetsa doti shunguza ndii. Unoda takudza maipeti. Vanonyara. Ini ndanditombonina kana huni. Saka nhasi ndaitoshaya kuti nhasi ndinobika nei. Handei. Hande kuhuna sikana. Madogona. Pamba pai. Kanga kusina kana huni watoita basa shamwari. Ndine nyanga ndikuda kutoti ndimbokubvunzawo kashamwari. Yakanaka iri rasa. Nyaya yakanaka chaizvo hama yangu. Airovese? Aiwa airovese. Unoona ndikauya kumba kwako murume wako anokubatsira basa anoita zvese achidii. Kumba kwangu kundatambura shamwari. Chikumbonyanyisika. Murume wangu ari kunetsa shamwari. Handizivi kuti chii chiri kuitika shamwari. Ini maijuju shamwari. Murume ndakamupedzera. Auye ndakapedza masports. Zvinhu zvangu shamwari bho. Makazvibona sei? Ndinoenda kwandoda. Handina kana dambudziko. Ndikasvika kumba kwangu zvakaoma. Ndinosvika kusa maplate, achaira mumba, atsvaga muriwo. Pandosvika inini anotondibikira sadza ndakagara. Manje kwangu zvakaoma sikana. Asi iwe manje amaijujuka. Ndikakuzozvigona sei? Aiwa ndikakudzawo imwe tripa uzonditaura here nemasha. Handimbokutaura ndikuda kubatsirwa. Ini ndikuda kuti iwe ugare zvakanaka maijuju. Saka garo kandoita inini. Handiti? Ndizvo chaizvo. Iwe manje amaijuju zvaunoita ka. Ndoda kuti uzoya kumba kwangu. Asi kana uchiya kumba kwangu, taimira babo kwangu paanomboti nzve yobva wauya. Ndobva ndauya. Ndiuye ndikunyatsoka kusetera zvinhu zvese maijuju. Unenge watogona shamwari. Ini ndikuona wangu murume kudzungaira kwekuye. Dzungaira kwe. Shamwari muswe wedzvinyu wakashanda. Ndinombonziyani kweni? Hama mwana ndi usandidherere.